kuti ndombotsanya ona aona chaomba za no problem ndinogona kutsanya ozama mangwana kupusha kuti umbotaura kama kakuwa udi kana kuti kuti kamusarika kwaina ungoonerwa pamberi pamwe paungoita ka pride ari kudya pride ah aona kuti zvisi kufamba ndikomunetsanisa nemurume wake oenda unodenha kamukanya akasara musoro semovha marova namusoro pamarova namusoro pamuri kunetsana is feeding on anger and hatred and everything is feeding ari kufidha achidya achidya saka adaro akanga akaguta haana reason yekubuda mbamenyu anobudirei because mune zvese but the moment you disconnect everything you don't look at what you have and you don't look at what you are but you just worship God for you for who he is not for what he has done to you no you worship him for who he is are you sure you're still here where the pain iripo apa unosiyana nekutarisa pain because ukangotarisa pain that one is food you are Satan ukarati I am painful you are feeding him again when you don't look at yourself and you up to him you just worship Lord I worship you Lord I give you praise for even your songs ndosaka ndaitaura pa last time ndikati the nature of your songs determines where you are going I shall see here hakuna munhu anogara chimba izvo dzekushonga idzi anoenda anyway kunyepa unoramba uchingotsvaga chete uchingotenderera every time uri kungo according to how you are singing that's how you are yourself until you say I am blessed all my life I am blessed in my house I am blessed in my car I am blessed as long as you are blessed everywhere ndinowa ndinai uchinatsoona kuti hapana chandi but I am blessed all my life wona uri kuti I am blessed I am is blessed it's obvious because God is blessed saka munhu ngaarege kuti uri kuti nyebera hauna chauinacho usaimba song iyo iwe I am is blessed I am body inogona kunge isina kuropafadza but I am who is inside is blessed so I am blessed all my life I am blessed I show you so are you blessed who says I'm blessed I am blessed yes I'm blessed amen I remember there was a time when we were saying I'm blessed and full of glory vanhu vakatanga kuchinja upenyu let's start it again I'm excellent and full of glory the moment you do that your life changes praise the Lord I show you here so every time you are complaining every time you are saying this you are going down into the drain Paul usafungoti uchikomberena uri kuzama kuita kuti zvinzifambe you are sinking every complaint is a step down every complaint is a step down every complaint is a step down so at the end of the day uri kuramba uchingodzika down and when you are down there the devil is feeding on you praise the Lord but this month of spiritual warfare I want you to concentrate on worship I want you to concentrate on worship praise the Lord ndosaka Jehoshaphat time here pakanzi this time hamusi kuzoridza hamusi kurwa kana kucomplaina but you are going just to engage in worship the moment you worship pese muri kuti muri kukudza zita ramwari muri the I am in you is being magnified the moment you magnify the I am in you are done praise the Lord in other words uri kutaura reflection yezviri pana mwari kuti zviuye pauri hello Are you sure you're still here? Are you sure you're still here? Ndikati izvo zvingati wane nguva yekuchema. Vamwana vanoswera the whole day vachingochema pano. But iko zvino ndakuda kuti wane nguva yekuworshipa. We need to activate the dimension of worship. The moment we activate the dimension of worship in our lives, we are done.
hondo inorwadzirwa vanhu nemweya tsvina chairi kuda iri kuda worship. Vamwe muchiona vachinzi titengere machira, this is a form of worship. Pavangosunga jira iroro vaakutoworshipa, pavasunga dhuku iroro is worshiping. Amen. Our God does the same thing. As you raise up your voice to worship him, you are activating his glory to come over you. This is how we can attack and win against the devil. Hello? You want to win over the devil? You want to win? You have to worship. Develop a worshiper inside of you. Praise the Lord. Develop what? A worshiper inside of you. And I have noted something. Praise the Lord. The moment we worship, some of the things that are hidden, zvakavharwa because zviri munyama. But the moment yatinongo worshipa, tinobuda tese munyama. Topinda munyika yemweya. Taakuchiona zviri kukonzera zvako chichichi. I have noted every time when as we worship, the prophetic grace is activated. But as we are like this, there is no nothing. But the moment we begin to worship, the prophetic grace gets activated. Hello? That's why David, aiti kana akuda kubvunza kunzwa nezvamwari, aitora aiti hapana here anoridza, aitsvaka mukomana auya oridza tamborini. The moment you angoridza something, God will begin to, David will begin to hear from God. As you activate worship, you begin to hear and connect with God. Hello? I show you still here. So we want to engage in warfare. Tirakumborova hondo na Satan. But this time we want to do another dimension which is different from yataka jaira. Yamaka jaira yekuti iyo yaya at squidanas. We want another dimension of worship. Hello? Because God was telling me this one is more powerful than the one where you are going to be crying, mbuya wangu wakazora, ndovari kukonzeresa. But why? Because Satan akapinda mavari. Chaanopindira Satan anoda kuisa a physical person waunodherera kuti ina uyu haangandidaro ndo mugadzirisa. Watongomugadzirisa uri kudyiwa na Satan. Hello? I show you still here. Pane vanhu vatinomutsirwa because Satan haagoni kushandisa chimwe chinhu, anoda kushandisa body. Saka anounza munhu waunogona kudherera kuti haandidaro ndinonomupukuta. Woenda unomupukuta zveshuwa, iwe uchifirira kuti ndapedza iwe watopera. Nyange ukazopinda mupureya ukadii hazvichashanda. Yaa bhodhi iri kunamata haishandi. Pureya iyoyo hainzikwi because Mwari hava. God is a father of spirit, of bhodhi. Am I teaching you the correct thing? Our God is a father of spirit, not of the body. So every time you worship him with your body, he doesn't hear anything. He wants to hear your spirit worshiping. And worship is not about the body, it's about your spirit. Oh. That's why kana ukapinda muworship chaiyo unogona kuona yako iya kungochema. Hapana chautadzirwa but iri kungochema. Chii chiri kuitika? Spirit yakonekta na Mwari. Unogona kuona dzimongwa body yako iya kudona pasi. Why iri kudona pasi? Spirit yako yalinga na Jehovah. You'll be feeling the joy inside, but you'll be crying. And people will be wondering, look at you. Praise the Lord. I should stay here. So, we want to engage in spiritual warfare. Because this month is a month of spiritual warfare. Especially in Zimbabwe, matino rama, ando matogara. Is. Whether you like it or not, whether unakuenda kumshai koko kana watu wakaenda. Izozi. Panenge pachiro wa makuwa nekudi. Chiriku itika vari kusimuza mepo. All over. Ha? Nakani chawara kushuru kwa masikata anaye. Nijiti, do you know, chichinonzi. Kana pakanzi pasumuka mepo kana kuti vari kurova makuva, do you know kuti vari kuitei? Vanhu vakati hatizivi kumatoto. Ndikati zvavanoita ndezvekuti vanenge vachiunza mufi mumusha. They are bringing a spirit
in the family. And yaunzo family spirit inogona kukuloketa whether uri mugweru kana kuti uri ku UK kana kuti uri ku wherever you are, the spirit can follow you wherever you are. Am I talking to you? Are you sure I'm talking to you? So the spirit is able to deal with you anywhere you are. Saka pese panosumuka mhepo dziri kuuya kuzodeal with you wherever you are, because they are able to reach you. Praise the Lord. Saka period yatiriyo ino ndo pari kusumudzwa. Unozoita unozoshaiwa bonus muna December. Urufunga kuti yaitwa muna December. Bonus yakabatwa iri kubatwa izvozvi muna August. Ha? Urikushaiwa motikari. Motikari iri kutorwa izvozvi muna imo muno. Basa kuzodzingwa muna January. Hauna kudzingwa muna uri kudzingwa izvozvi. Pari kungosumudzwa mhepo ndo pari kutosumuka kuzodzinga basa. Saka usati wadzingwa basa ndo patiri kudawo kusumudza worship. Are you sure here? Why? Because even pawari kungono, pawari kunorowa makuwa pa, to them they are worshipping. Are you here? Saka vano vane simba pamusoro pako, because pawari kungo havana simo zvavari kutaura zvakawanda, vari kungo sumudzira zvinhu zvavo. Mhepo dzotumirwa dzotanga kuenda kuno ataka mhuri yako, dzotaka ataka vana, dzotaka wozongoona zvinhu hazvisi kufamba. Hey, mwana hasi kuroorwa. Chii chaitika? Spirit yakatumwa ikadzira newe. But inouya kuzobata pa flesh. But ikakuwanika uchiworshipa, haigoni kuva nesimba pamusoro pako. That's why we need to be worshippers. We need to be worshippers. The moment you become a worshipper, the devil has no authority over your life. You can't feed him because you are on the supernatural. Praise the Lord. I sure am so here today.